Mama. Papi. Nasimufana drive foot. What? It's been long, but we're not drive. Baby wangu. You need to do this. You need to drive, guys. This person, this is my baby, this is my one and only, my orongo kosongo, my pusununu, 6 karat mutona madododo. Arufana kuti a drive nasi foot. Arukusha, baby, let me tell you this. This is our car. We worked for this shit, baby. You understand? Usasha ukapinda mujiraura vanhu wapinda ndizvozvo imota yedu atina kukwereta. Tichatenga imwezve. So you need to drive. You need to drive. You're gonna drive then? Ukagona kudrive at least ndienda ndisingado drive unombo drive awo tichinjana tichita ndokutengera yako. Whatever. No, but didn't like come. I'm not to drive. Baby, so come. Baby, come. Okay, quiet. I know because just gonna drive. Oh my kiss. I'm just like, that's my bag. That's my bag. Ajita. Oh yeah. Oh yeah. That's my bag. That's my bag. I can't do it. Okay, we're going to know what I'm going to find. I'm some motor. Mira, yeah, another guy is Mira. Let's come motor. Then hand. What's going on? Kune mafuta ne ma brakes. All right. So nomsa motor, hand brake down. That's kama brake down. Ndi some motor yangu mu drive. Nditanga kufamba. Okay. Seat belt. And this also seat belt. Okay. Ndine ma push reka ndibvisa ma morning shoes angu akakoresa. Ndinochika kuzo. Kutsanga ndakatengera nomurume wangu. Hatisi kutaura kuti wakatengerwa. Hatisi kutaura zvekuti watengerwa nani mawiti. Ngati zvekudrive. Okay, yena ndangotara akanditengera uyu. No, seat rangu ameno zvara. Ndinangu tokungochi. I don't think that's. Ndiwo wangu arikuita mafanisi. Saka radiranaka. Ndichida kuti okufuta. Risumuka kunoko. Akadzikisa mawindow futi. I don't know chichiri kuitika da. Mutsamota mudiwa wangu. Iri kuramba umo. Usahla. Iri kuramba umuka sei. Takati unosheka steering maybe alo. Already yaro. Mutsa. Auna umutsa mota baby wangu. I don't know. Ndruku which kind in. Mota dia muka. Yes. Let's see kama break. I think they end up on bed instead. Wapoenda kuri neuye, alright bo. Andisikunyazogona kuenda pachapa right position. Yeah, apa bo. Papo yo. Then tsika mabreak out. And in paira baga ndipapo. Ndio wangu. Then ta. Oh my goodness. Usatsika munhu, urona munhu. Okay. Kangotsika munhu yejete. Disable break. The car will start to move and aufana kupesanisa maoko. Okay. Katine. Good. Maoko ngasapesane. Good. Usanyanyise. Okay. Icho ona chakuda kutsika mafuta china mbonzitsika. Kwatwa kukura ka. Ndayarutsa mukadzi guys. Icho baby wangu usatombo chika nditi. Nekuti mandi muna nochika. Ukona kuti uto driver. Tosika kumba, do you know that? Ati. Andita. Icho straight.
Ndiri straight here. Yes, and straight. Good. Icho chaisa mafuta chisina mbonzisa kungwara icho. Tena Tony. Sanyanyisa kumhanya uchitenda tina zvakanaka. Handi Tony. Zvimafuta pa. Baby wanga driver guys. Zvaendwa izvi. Tena futi. Ichi. Saka ngano tokaisa mafuta makumbo mafuta usazotsika uchingorunda tsika mabreki andi. Good. Andi Tony. Ndakuti tena. Uda tena apa ngati tena Tony. Andi Tony. Kakao. Andi Tony. Icho. Sasa zvada kuti uite handitika. Handita kuti unonanga kugedhe iro usazotena unongoita straight kugedhe. Handitoni. Handitoni. Tena ita straight unange pane zvimaburi 2 izvo. Handiti. Straight. Handi. Svika katiende ukunonoka kufamba. Okay, ndikuita. Chitsika mabreki ako. Hangunzi pfa baby. Unoita zvekunyengerera so mbijana. Handiti. All right. Yes. Chisa moto yako mu reverse, nasi tiri ku reverse. What? Yes, baby. Jesus Christ. You can do it, baby. Baby, You can do it. Serious. Baby, you can do it. Put mu reverse. Okay. Don't worry about everything. Don't worry. Panapa unobondera ndine chikuonera. Ya mu reverse handiti. Yes. Regedza ma brakes. Right, tarisa ma view mirror ako. Ukangobondera tatofa handiti. Tarisa ma view mirror ako. Yes. Ukutasa 1 view mirror baby. Yes. Oh my God. I can't. No. But you're done baby. Today watomboita zviri nani. Chiza mpaka. Udaiza pai. Uda driver unosiya mota ukwatatangira. Isa drive. Yes baby. Let's go. Yes baby. You can do it baby. You can do it. Tanga watarisa kumusoro kuzoita zvemafuta wambotarisa kumusoro. Okay. Handitoni. Takanonoka tokasika kusvika. Handi. Icho. Ngatipake mota patakapaka Tony. Ichi. Mabreki edu. Vijana ndafarira the fact yekuti wakuziya pane mabreki auchatarise pasi. I love you baby. I love you too, papi. So well baby. Today in fact we improve. Nasi uri kutya but we are nyatogona. Serious. Zvekutodaro like munhu akatokona kuita masina ako ka. Ndokunotokutuma kuma shops. Oh my God. Serious. Indisingagona reverse. Okay ndikandopaka ndobuda sei. Tidzima mota yedu Tony. Uite zvese zvinoitwa. Okay. Tengesa mota yangu mu park. Handbrake. Andigone zvisomso. It's fine. Kandikuisira. Manadzima mota. Pese panoita zvinhu izvi ndatsikaba brake. Exactly. Wow. Well done, guys. Rate your mroora, guys. It's been long. Anga garisa singacha drive, but ndaona ndasanga achitya semuzvinhu zvagarisa, but ndaona sekuti ava neka vibe kacho kemunhu ano driver, you know. Zvinoita chete. Kwasara umudzidzisa kutarisa ma view mirrors, whether mota iri kuenda mberi kana kuti rudzwa mashure, then tozomudzidzisa ma reverses acho whatever. It's good kutanga kudzidzira driver pamota hombe. Because akazobata chidiki chinyenze anenge anguri pepe nekanyenze achienda akaenda. And well done baby.